Mukomana anonzi Joseph Kalimbwe anouya achipendera achiexposa the ruling party yemuZANU-PF achiti muSouthern Africa matoona kuti aiwa ZANU-PF inova political party aiwa iri kurula Zimbabwe, patoona kuti Zimbabwe ine chairmanship. Naitara masvika ichiexposa achiti aiwa Zimbabwe aiwa influence yayo muSouthern Africa aiwa iri very rotten, iri kukonzeresa kudeclina kweSouthern Africa. Zanapinda masvika mudanyikwa panapa nawakomana Joseph Kalimbwe subscribe like kuti on the bell icon. Panapa ano achikomenda panawo the election victory yakaitika kuBotswana. Panapa anonyanya achiti number 1, they went on ground to campaign for PDP in Gaborone. Number 2, they went on ground to campaign for ANC in Joburg. Number 3, they donated $1 million Namibian to a party in Namibia. Number 4, they won Ichilema out in Zambia. Sophie is right. ZANU is a rotten apple of our SADC. Tumaswa mudanyo kupanapa na Joseph Kalimbwe muzo ndem komana mu Zambia ma political activist baruka exposa aiwa the ruling party budget influence yayo aiwa mu our SADC block aiwa iri very negative aiwa iri kukonzeresa aiwa kuora kwe the Southern African Development Community SADC. Mashoko arikuda panapa achitogwa na activist wemunyika yeZambia vachiti aiwa this influence aiwa inyazokuona kuti Zimbabwe as a whole iri kuichikanganisa vanhu, iri kukanganisa development inoita kuti aiwa seSouthern Africa tiende kumberi. Kuti dzemafungiro enyu mutudei pamusoro pechitiko ichi. Zvina kumese kichimedu, subscribe or like, turn on the bell icon.